Mazwera amazi ndiparadzira musha wangu ndizodana na Mega Safe. Wakatangira nyaya. Taga mapindura. Wanga kuri kutukanidzana kwekudzorera. Akari mashoko ekukotsedzera kurana initsa. Asi makadaro. Makadaro. Oh, chokwadi nechipi? Chokwadi nyaya yekuzopera tongedzi. Chokwadi nechipi? Wakatangira nyaya. Vakaenda vakandotukanidza nezvekunasira zvisinyanisipo. Wanda sei? Vakaenda kune gogo vangu apa. Hanzvadzi yavo yakanetsana nemukadzi. Yanetsana nemukadzi. Hama dzemukadzi dzabva dzauya. Dzabva dzati kuna gogo vangu ava kuda makii. Andoimunotirira kuti tore zvinhu zvemwana wedu. Nekusazivawo kupindura kwavakaita nekuti nanisipo panguva yacho. Obva vaine kukakavadzana kwavakaita. Vakakavadzana. Obva vadzoka kutike piri kunyaya izvi. Ipapo vakabva vadzoka vawanda nevarume nevarume hanzvadzi dzavo. Vadzoka kunyaya dzevakadzi. Ndokubva vadzina mama vangu. Havana chavakataura vakanzi nditeverei vachiudza kurora vavo vangu ava. Ndanzi nditeverei pandiri kuenda. Abva watevera. Varume vavo ndokubva watevera vari group. Neanasisi vavo. Abva watevera. Abva watanga kuti takuda kuchirowa tete vacho leo. Ndoatakuda kuchirowa. Nekuda kwekuti andi maipindura nyaya yekuti iri manjara ito. Ndine anopindura nyaya. Asi ndati munhu ngaite sei? Ngangonditevera kuagwida. Ndangoti munhu anditevera. Ndoko vakasangana nasisi wangu waonde. Nekukakavadzana kwavakaita apo nandisipo kusaziziva. Vakavadzana kwavakaita. Usiku hwacho. Iwo kwazokundabata ndikunyanya. Usiku hwacho ava pane mwana wavo mukomana anonzi Kikibhori. Vakabva vandibhipa. Kundibhipa kwavakandiita waiti ndisisi wangu waonde. Wanga wari pakaitika nyaya. Saka ini ndakazviziva nekuda kwekunzwa nyaya yakaitika uku. Ndabva ndati kwaundibhipa vari ndabva ndafona neprivate. Ndafona neprivate number yabva yabairwa nevarume vavo. Obva watanga kutuka. Ndokabva ndati kwenini munogbotuka sei? Pane kuti murume muenanise chivakadzi. Ipapo muri kuzere munhu wakutaura naye ndokubata kuti ndikiri here ndifadzira asi munhu wavaida kutsvaka ndikiri. Ndokabva ndadai ndikati sandikiri ndiri mbai. Ndabva ndadaira nyaya. Ndokabva yakupotedzana kwemashoko obva wati hure kufa naamai. Awa wakabva watenga nyaya isiriya. Vatenga naye mukunde vavo. Ndokutangawo kutuka. Ndokutanga kuvadzorera ndikanzi uri hure kufa naamai. Ndikati munogondudzawo hure kufa naamai. Kwa inini ndopandakabva ndavadzorera ndikutanga nemashoko ekutsama. Unowazi. Vazvada chinodima kuti muri. Ndingana nazvo. Apa amai sikawezi kuma. Apa nyaya nganovumapo. Nyaya unayo ini nditoriona ayo muromi sati toke nyaya mbiri nasi tine amai yovana wakatadziwa aripo nekuti akabva taura kuti unekatora auna chinhu batika mashoko echirungu aiaaaaaaaa so I dunia tu ramai cendera. Sebasa kumulai lagi. Tupe musa ukuri desi. Utu ngomong ngau terus ngomong siapa? Anjur.
Nokubereke. Ugama. Nokumira regiliro. Ndokuba. Nokumira regiliro. Aí me disse, demora esse nome. Oh. Saka nokumira regiliro. Saurai rumah jadi zoewa. Wilaya maji. Zoya maji. Vai. Udah ada kumbere gero utaiwa. Murume ndiye pera mkazi odagana megasifi. Chida utimba kuipara saka gasifi. Megasifi kwacho ziani. Zara kishara ya kumbere gero. Rumah nyachizwa. Ati kuchoti imejino para. Saka rumah nyachizwa utanzi kunyeba. Acho vai gravar nesse lá. Isso vai dizer. Amazonha. Matemba za mau tukile matemba za. Nyayo. Atu amai. Iwe ono bata marira ya kwa namaya. Amai ule shikoli mano. Nina wewe. Bando bando. Ule chiba nina wewe. Nini ndandi badala kuti amadzemu ndipendo kuti badala leibo. Ndo badala wa mungu. Nekuti bandaro ndopendo. Wati makaizwa komo ndipendo. Andakana Sacha. Kuti nini ngonzi. Mema pai. Vai kuna mpera msuri. Mamsiri ule. Inandisi. Uzotoka kidogo. Wanogara nayo. Vai lá. Ndosa kumunya shehe. Bashedzwa. Banzoe. Uza mtu jamaa. Angala wakipana kaneo. You want to them? You are the Mina. Alright, I don't want to go. I don't know. Ask me my to go when I go my to run is my to roll. To run is the run I don't discuss it. What's the high to the wheel? So I was going to move and put this in my teacher and mask. I'm one of the guys who the mask. Chow chow. And what I see. Some you don't want to move up. Ask my to kill. My to go today. Amai dah say. Amai. Terus ada juga. Terus kamu harus juga. Pois é, agora ini na. Misri kamu sudah kemana? Misri kamu sudah kembali. Mau isa mari dari aku dari mana? Ndoda kunzo kulayo Misri anotuka kama na Masaina anotuka baba Misri mali dari na Asisa Misri Chama. Wazua. Misri jeje za fitina Uzake kuzimbiri yani
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.